chapter 2. Chapter 2, verse 38. Petro akati kwavari, tendeukai mumwe nomumwe wenyu wabhabhatidzwe nezita raJesu kuti mukanganwirwe zvivi, mupiwe chipiwa chomweya mutsvene. Zvino vakati vachinzwa izvozvo, vakabayiwa pamwoyo, vakati kuna Petro nokuna vamwe vaapostora, varume hama, tichaiteiko? Petro akati kwavari, tendeukai mumwe nomumwe wenyu wabhabhatidzwe nezita raJesu kuti mukanganwirwe zvivi, mupiwe chipiwa chomweya mutsvene. Watsauka vakazoona zvavakanga vasingaoni, asi nguva yese vakanga vachimuona, asi vakazomuona namaonero avakanga vasingamuoni navo nguva yose. Amen. Saka shoko raMwari taisiverenga, tinoriverenga, asi ndinoimba kuti patariverenga masikati ano richatipa mamwe maonero, richatipa kumwe kujekerwa, richatipa kuti zvakadiwa nekutemerwa naMwari pamusoro pedu zvikwaniriswe muupenyu hwedu. Tinongotaura pamusoro zvatingaita kana Mwari wadana. Kana Mwari akadana, panofanira kuva neresponse, panofanira kuva nezvekuita. So pane reaction, pane zvinoitwa nekuti Mwari vadana. Asi da kuti tichitarisa pamusoro nepfungwa yekuti ndichaitei, ndobvunzo wakabvunzwa nehama, vabayiwa pamwoyo. Akarume hama, tichaitei. Saka vakauya vachibvunza, isu toda kuti tidzoke paguka munhu, tidzoke pane zviri imi, ndizvo zvimani kuti saka ndichaiteiko. Nokuti sezvataona hakuna munhu anosangana nekuita kwaMwari nechero Mwari chaaita akaramba achingova zvaari. Kana ari Mwari wangosongana newe, zvirambe zvakadaro. Sheva akasvika kumakuva kuya kuine mhepo iya yakanga ichigarira hembe ichidii, zvina zvirambe zvakadaro. Kunyange kuboka nenguruve kuya, asi nenguruve dzakadaro, nenguruve dzakatochinjawo dzikamanyira kwadzaisingamanyire mazuva ese. Saka hakuna Mwari kana akasongana newe ukaramba wakadaro, mukunge wangova nemunhu wokuda kungosindimara, nekuvaruramire aipe kuti utore sarudzo yako. Ukada hako ungosindimara, shuwa uchadzokera wakadaro. Asi kana Mwari asongana newe mushoko ravo, pane zvazvinoita, nekuti shoko raMwari ndoriya rakanga riripo pakutanga, rakasika zvinhu zvose. Saka shoko raMwari rine simba rokusika, uye shoko raMwari hariperi. Peter unoti shoko raMwari rinogara nokusingaperi. Rinogara. Saka nzira yokugara kweshoko raMwari tinokuona kuna Genesis 1
parakati miti ngaimere. Amen. Ibereke zvibereko. Amen. Zvine mhodzi mukati. Amen. Mhodzi idzodzo dzinopfuurira mberi. Amen. Kweshoko rekutanga iri kuti miti ngaimere. Saka panoramba pachiva nokumera. Amen. Panoramba pachiva nezvibereko. Amen. Panoramba pachiva nokupfuurira mberi. Amen. Nokuti ishoko raMwari. Hallelujah. Saka tikaripfuma tikaritora hazvinei takamborinzwa, hazvinei takamboriverenga, but rine hunhu hwokutombosika. You know, pane zvinhu kana pane munhu anokwanisa kuvawo kuti kungovako kakewo pamuri pane chinofanira kuitika. Pamane hunhu hwokungononga-nonga pane chinhu chotonongweza. Uye zvinototiva nechokwadi chekuti kana akatongouya pano pane chichanongwa munozoti kana aenda mumwe achabata mhokofotosi mumwe achabata pano kabvura kakakaisa hapasina nokuti ane hunhu hwache hwokuti unongononga. Saka mwariwo ane hunhu ihwohwo nokuti paasvika wanotosikika chinhu chikuru. Shoko raMwari rikangopinda munzeve dzako rakutosika imomo. Saka ndiMwari usingagone kuti kana aita chaaita pasava nechino dedheka ipapo. Saka shoko raMwari tikarinzwa panofanira kuva nedecision inotorwa. Achiita kuti udzokere wakangodaro. Panapa shoko rati tendeukani. Saka patova nedecision ipapo. Iri nyaya yako inonyatseiziva. Nzira yako yokurarama inonyatseiziva. Mafambiro unoita unonyatsaziva. Kunyange zvawatiita kushendwa nhasi unozviziva. Saka shoko raMwari kuti tendeuka hazviite kuti urangori neutral. Pane zvinofanira kuti is either kuti achiti to hear neshoko racho kana kuti roudza mauri kutotendeuka kwacho. Ishe vatibatsira nokuti pane zvinoitika kana Mwari vachinge vasvika. Saka nokuti shoko rakaparidzwa mushure hama idzi dzakati varume hama tichaiteiko. Decision inofanira kutotorwa. Pane chero ari pano hama masikata pane decision tichatotorwa nemunhu mumwe nemumwe nokuda kwokuti Mwari havataurire pasina, Mwari havauyire pasina, Mwari havavhakachiri pasina. Vane chavanoda kuti vaite kana vachinge vasvika nokuti mweya waMwari pawakafamba pamusoro pemvura hazvinoramba zvakadaro pakatosvika shamiko. Nokuti mweya waMwari wafamba. Saka panofanira kuti patorwe sarudzo sezvakaitwa pano vakabvunza varume hama toitei. Vaida advice yekuti saka sarudzo yatingatora pano ndeyekuti kudii tingaenda kuruboshwe here kana kuri kurudyi. Pane panofanira kuti patorwe sarudzo kana chiitiko chaMwari chaitika. Ndimuparidzi chapter 11. Muparidzi chapter 11. Ngatitorave verse 9. Muparidzi chapter 11 verse 9. Fara iwe hako jaya pauduku hwako mwoyo wako ngaukufadze pamazuva oujaya hwako. Famba nenzira dzomwoyo wako napakuona kwameso ako, asi uzive kuti Mwari uchazokutonga pamusoro paizvozvo zvose. Chapter 12 verse 14. Nokuti Mwari uchatonga basa rimwe nerimwe pamwe chete nezvose zvakavanzika, kunyange zvakanaka kunyange zvakaipa. Now, pano tinopiwa kusharudza kana tinopiwa mvumo yekuti Shona anti pamusoro pejaya fara
chakaipa Yes. chinofanira kutongwa. Chokwadi. Andinoona chakanaka chawaita Yes. wachiita nepfungwa ipi Yes. wachiita nechivavarwa chipi Right. wachiita nemuono upi Yes. uye chakaipa chawaita Right. wachiita nenzira yei. Chokwadi. Eima atinoona saka nokuda kwaizvozvo kuti chimwe nechimwe chichaitwa chimwe nechimwe chichatongwa. Right. Saka zvinofanira zviunze kwauri zvino. Saka ndinoita sei? Chokwadi. Zvandiri kuita ndinozviziva. Right. Nzira yandiri kufamba ndinoiziva. Amen. Maatitude angu ndinoaziva. Hallelujah. Mafungiro angu chaiwo ndinoaziva. Chokwadi. Hallelujah. Zvese zvandinoita ndinozviziva. Izvozvo. Asi rimwe zuva Yes, Lord. ndichamira pamberi paMwari Amen. achitonga Yes. pamusoro pepfungwa Chokwadi. nokuti zvinhu zvakavanzika. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nokuti apa ndochimwe chinhu chakaitwa naMwari Yes. kuti Mwari wakakupa mukana wakanaka kudai wokuti iwewe hautombooni zvandinofunga pamusoro pavo. Izvozvo. Hausizivi. Chokwadi. Kunyange mudzimai wako enda ikuva Chokwadi. murume wako kana mwana wako Chokwadi. muri rimwe chete Chokwadi. uchidya mudiro imwe chete. Oh, yes, Lord. Mwari akakuratidza zvaari kufunga pamusoro pako. Yes. Zvina zvine mushi. Chokwadi. Izvozvo. Saka Mwari wakakuwanzirei. Hallelujah. Haadi kuti uzvizive Praise God. zviri kufungwa nomumwe pamusoro pako. Chokwadi. Andinoona. Chokwadi. Saka Mwari ufuna akakuchengetedza Amen. kuti asaite kuti zvauri kufunga zvizivwe navanhu. Amen. Nokuti dai zvaizivwa tichifamba mugwagwa uyu Chokwadi. unogona kuvaiswa nemu Chokwadi. kuvatemeremu zvaari kufunga pamusoro pako zvakanaka. Eka. Andinoona. Amen. Saka Mwari wakavanza izvozvo Amen. kuti zvikuchengeta hako iwewe Amen. ugare uchifunga zvako zvakashata izvozvo Chokwadi. pamusoro pegururu wako Chokwadi. kuchigara uchironga nokuti zvimwe hatina kuzozviita hedu atarita nezvikurani Chokwadi. kuti akangouya chete nhasi Right. ndogadzira saizi Okay. nhasi achingoti padhora Yes. anotoona ivonotima No pastor. andinoona Yes. izvozvo izvo pamozorega kuzviita Right. asi zvambe zvaruka. Chokwadi. Saka pazuva iroro Yes. kwai zvichabvunzwa Oh, yes, Lord. zvichatongwa. Amen. Saka tinoona vanhu vakadiko tikasabvunza mwoyo yedu kuti saka ndodiko ndodiko nomuitiro wangu wandikuita ndodiko nomutauriro wangu wandinoraramira. Yes, my Jesus. Ishe vatibatsira. Yes, my God. Saka Mwari achatonga. Praise the Lord. Amen. Mumwe nemumwe Yes. uchatongwa. Chokwadi. Ishe vatibatsira. Amen. Saka totsoka pamubvunzo. Saka zvino ndodiko Amen. kunyange nebasa rakanaka Yes. ravakaita Amen. richatongwa. Jesus. Nechero chiri chakanaka chinofanira kusvika. Saka Mwari nenyasha dzavo zuva iroro risati rasvika tapuwa mukana pazuva ranhasi Amen. rekuti tizvibvunze Amen. kuti saka ndodiko, Chokwadi. ndoiteiko nenyaya yeupenyu hwangu, ndoiteiko nenyaya yamafambiro andandifamba nawo, ndoiteiko nemufungo wanga uri mandiri uyu. Amen. Nokuti sarudzo inofanira kuti itorwe nekuda kwezuva rakatimirira riri mberi. Amen. Ndiva Roma chapter 14. Roma chapter 14. Verse 10. Roma chapter 14 verse 10. Zvino iwe unopireiko hama yako mhosva, kana newewo unozvidzireiko hama yako? Nokuti isu tose tichamira pachigaro chokutongwa chaMwari. Chokwadi. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi,
noupenyu hwangu, ndizvo zvinoreva Ishe. Ibvi rimwe nerimwe richapfugama, rurimi rumwe norumwe ruchakudza Mwari. Naizvozvo mumwe nomumwe wedu uchazvidavirira kuna Mwari. Now, richasvika zuva rineruko ratichazvidavirira mumwe nemumwe. Asi ndinoziva Mose, pane zvinhu zvatinoita kana pane mumwe upenyu watinogona kurarama nokuda yandingati a group decision. Zvinhu zvangoitwa nekumwanira zviri kungoitwa nekuti ndo zviri kungoitwawo. Kudakara tinokwanisa kuva nezvizwira yavanotaura chiti peer pressure. Peer pressure hazvi zvinhu zvinoitwa nesarudzo yavo, zvinhu zvinoitwa nokuti ndo zvinongorikowo zvikungoitwawo navamwe. Saka pressure iyo inokubata yokuita kuti ufambe nokuita zvimwe zvezvinhu zvoungadai waisaita uri wewe. Asi hatingarambe tichifamba takadaro nekuti zvanzi zuva richauya apo mumwe nemumwe achatongwa. Uchatongwa iwe. Pane zvimwe zvinhu zvatiri kuita nokuti mudzimai nomurume tabvumirana kuti ngatimuda izvo. Asi kana zuva rasvika iroro hauti chena munotsvaka wawakataura naye uya kuti unenge wava iwe wakudavira pamusoro pezvinhu zvakaitwa nogrupu. Saka tisati tasvika kukutonga kweindividual kuri peru, ngatidzokei nhasi tibvunze kuti saka ndichaitei. Zvandisvitsa pano zvandararamira kusvika apa nokuda kwokuti ndo kwandakaroorwa, nokuda kwokuti ndo kwandakaberekwa, nokuda kwokuti ndo chechi iri padhuze, nokuda kwokuti murume wangu ndo kwaanoenda, nokuda kwokuti zvinhu zvavo zvangondiomerawo. Asi nokuti zvino wava iwewe uchaitei nawo nenyaya iyo unofunga kuti wakapinzwa pairi nepresha dzeikonomi yenyika, nepresha dzemudzimai, nepresha dzomurume kana dzavana. Asi Mwari vachabvunza, saka zvino ndichaiteiko nokuda kwechimiro chandiri masikati angu? Ndichatora sarudzo ipi nokuda kwezviriho seni nungamunhu? Nokuti apa ndavatete vakambondiudza apa ndimukoma akambonditiite izvi, asi ini senhungamunhu ndichaiteiko neshoko raMwari? Ndichaiteiko nekukana uyu wandapuwa? Isho vatibasi. Yesu vazhinji vapiwa upenyu nhasi, vazhinji vasiri kuchipatara nhasi, vazhinji vasiri mumochari nhasi. Iniwo ndiri pakati paivavo, asi ndakuda kuzviraura kubva muruzhinji rwoi ndichizvibvunza ndoiteiko nokukana uyu wandapuwa? Ndoiteiko nenguva iyi yanatenderwa kuti ndirarama? Nokuti ndichaibvunzirwa pazuva iro. Ishe vachandibvunza mukana uya wakaupuwa, mukana uya wakauwana. Samson ari muimba iya akanga arimo nevanhu vakanga vamutora vamufundisa imo, akanga arimo navazhinji vakanga vakagara, akanga arimo navose vaimba vachitambavo. Asi akasvika pakuti aiwa haisi nyaya yekuti nokuti vese vese varimo, asi inini ndiri munhu, pane zvandakaberekerwa, pane zvandakararamira, pane zvandakapfuura namazviri, pane zvakazoita kuti ndisvike pandiri panapa. Saka ndoiteiko nenguva iyi?
For the past 6 months. Yes. Danadini kasema karuni wanga kabali baimomo. Chokwa. Achikandira mbura. Achikandira chokudya. Yes. Asinasi na uya holy zeba. Praise God. Ndawuyeseka. Nduyite kuno mukana uyu. Praise the Lord. Yopange sotu mukana unapiwa nashe. Amen. Yes. Mukana wa institution. Amen. Mukana ukutwale kwa simana na yawa. Amen. Mukana ukutwale kwa shandaka merekero. Amen. Mukana ukutwale kwa shandaka na ramira. Makoyesa. Praise God. Yona atitoka unasule. Amen. Asiti mali wangu wa sifana ma grapes every morning. Buy kama grapes for breakfast. Kana mama kudurara baby, buy ma that lemon grape juice. Buy kama cake wa chisa ma raisins. Jue kangiri mfaro wao. Amen. Asiri mwiswa mtu moja akadzika akawadza kubanasi kusadya ma grapes. Yes. Ushama wine. Yes. Usadya chero chinobva pamuti womuzambirika. Amen. Vai vangu vakarega zvakanaka zvavaida. Amen. Vakarega choice yavo yamadyiro. Yes. Nokuda kwokuti inini ndakanga ndiri munjira kuuya. Saka ndoiteiko nomukana wakapiwa. Praise God. Ndoiteiko nenguva iyi. Hallelujah. Mwari yavatendera. Yes, Lord. Kuti ndizive chandakaberekerwa. Praise God. Akatangisa kudzoka mupfungwa dzake. Amen. Akaona aina Delaila. Hallelujah. Akaona achibatwa zvakanaka nemabatwa aitwa Delaila. Kusvika asvika pakunyengerwa. Right. Aurure pasimba rake. Oh, yes. Akatisha takatadza. Yes, Jesus. Yes, my Lord. Yaisafanira nditore Israeli. Oh, thank you, Jesus. Sendakaita zvirizo. Yes, Lord. Asi Yes. Mwari manditendera. Hallelujah. Ini ndogani. Praise God. Atichada zvese vaikanwa. Hallelujah. Atichada zvese zvikuitwa navakasara vari kuIsraeri uko. Amen. Asi Mwari kamwe koga. Hallelujah. Praise Jesus. Ndinangarireiwo kuti Mwari mandipa Thank you, mukana. my Jesus. Ndichabvunzwa pamusoro pemukana uyu. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Unozviziva kuti mai vako vakarega kuita zvakafanana kuti Yes. unoziva here kuti vakararama vakafamba vakashaiwa mabenefits avo avafanoawanda Amen. nokuda kwako. Chokwadi. Ishe Jesu Kristu Yes. wanga asingafanire kuti ararame. Anga asingafanire here kuti apfuurirewo mberi. Bhaibheri rinoti akanga ari mwanakomana waMwari, zvangu zvakafanira kwaari kuti ava akaenzeswa naMwari. Asi akati kuenzeswa naMwari achisi chinhu. Amen. Akazviita nokuda kwako nokuda kwako. Praise God. Saka ndichaiteiko? Chokwadi. What shall I do, Lord? Amen. Chii chandichaita? Amen. Amen. Praise God. Ama vangana vakaputirwa vakasungwa masangano Right. vasingaziva ruoko rworudyi kana rworuboshwe. Chokwadi. Vakabatwa nokumanikwa nedzidzo dzakatsauka. Vasingazvizivi kuti Bhaibheri rinoti Baba Amen. vasingazvizivi kuti Mwari vakatuma nhume yake. Yes, Lord. Yes. Vasingazvizivi kuti Mwari vakatuma shoko rake. Asi Mwari vakatuma. Oh, praise God. Chaiteiko Praise my Lord. Praise chaiteiko nezvavakanditira. Hallelujah. Praise God. Praise. Oh, thank you, my Jesus. What shall I do? Thank you, my Jesus. Amen. Thank you, my Lord. Riba rakafukidza nyika. Mufunge. Mwari vakandivhenekera. Oh, my Amen. Jesus. Nyika yasikusina kwaikweli. Asi ndiri kuziva kwandiri kubva. Hallelujah. Kuziva kwandiri kweli. Praise God. Ndichaiteiko nenguva iyi? Hallelujah. Ndichaiteiko nemukana uyu? Yes, my Lord. Amen. Praise God. Pane saru zvinofanira kuti itonge. Yes, my Lord. Thank you, Jesus. Zvatibatsire. Praise God. Nyika yenyu. Yes. Ndakati kuti mazuva Amen. tichamira Oh, pamberi thank you, pako. Lord. Thank you, Lord. Tichamira pamberi pechigaro chake. Yes, my Jesus. Tichabvunzwa Yes, my Lord. pamusoro pekuuya kwandinoita nhasi kuchechi. Chokwadi. Tichabvunzwa Yes, Lord. pamusoro pechero chandakaita Amen. chamusingazivi nesenyu. Ah, yes, Lord. Chakavandika Yes, my Jesus. chisingazikamwe navatumwa. Hallelujah. Vachachidwa musiwo Chokwadi. vakakubvunzwa Yes, Lord. pamusoro pacho. Praise God. Amen. Praise the Lord. Amagroup decision yakanaka havo kuita zvinhu nekuda kuti kunoitwawo navamwe Mufunge. zvakanaka. Asi
going down to self. Amen. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, my Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise God. Praise the Lord. Oh, thank you, Lord. Praise God. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, my Jesus. Yes. Oh, my Jesus. My Lord. Thank you, Jesus. Amen. Jesus. Yes, my Lord. Yes, oh, my Lord. Yes, my Jesus. Yes, my Lord. Yes, my Lord. Praise my Jesus. Oh, my Lord. Yeah. Thank you, Lord. Praise God. Praise God. Oh, my Lord. Amen. Praise God. Genesis chapter 12. Genesis chapter 12. Verse 4. Naizvozvo Abraham wakaenda sezvaakaudzwa naJehovha, naRoti wakaenda naye. Abraham wakanga ana makore ana 45 kubva kwake Harani. Amen. Pane chakaitika kuna Abraham. Wairarama ari kumuharani. Paakanga asiyiwa nokusvitswa nababa wake Tera. Vachibva Mesopotamia. Saka Mwari wakati kuna Abrahama, ibva pakati pehama dzako, ibva munyika yakwako, ibva munyika yababa vako, uende kunyika ichakuratidza. Saka Abraham verse 4 inoti akabvapo Mwari sezvaakanga ataura kwaari. Mwari wakataura naAbraham, ibva pano uende kwandinokuita. Amen. Asi nokuti Mwari wataura naAbraham, Lotiwo akaenda pamwechete naAbraham. Mwari anotaura naLoti. Mwari anoti Loti ibva pano. Asi chimiro chakanga chasikika chakaita kuti naLoti aendewo naAbraham. Takureva nechigama, pane zvinhu zvakanaka zvatiri kuita isiri sabvu redu. Mufaro wangu hana Shona makagara moyo kucheshuka. Yes. Kuti zvino basa rangu ramuka. All right. Vanhu vanofana vaparitsigwe vauya. Amen. Asizvi pane vauya. Nokuti murume aenda. Nokuti amai vaenda. Nokuti shamwari yangu yaenda. Nokuti munin'ina wangu aenda. Yes. Zvinoitika izvi. Jesus. Asi pamaonero kudai. Vanhu voyo kusvika. Chokwadi. Jesus. Tikazendagara tega tiri two na brother Murobezi takutora. Tsupangu kadi kuservice. Nhasi pangu date. Hamba dzakudai. Totofara. All right. Asi vakuda zvizvo. Narotakudo. Jesus. Kana zvotariwa. Yes. Kuti Mwari wakati ibvai paHarani. Right. Abrahama uda paHarani. Amen. Uende kunyika yakasarudza ini. Amen. Loti haana kusara munyika yakanga yakatupwa iyo. Chokwadi. Loti haana kusara munyika yakanga ichinzi wakasarudza naMwari abve pairi. Chokwadi. Akafamba pamwechete naAbrahama. Amen. Vakatanga kuenda. Chokwadi. Chinhu chakanaka sei kuti akanga achienda kunyika chipikirwa. Yes. Akanga achienda kunyika yakataurwa naMwari. Yes. Akanga achifamba nemunhu akadaidzwa naMwari. Amen. Akaramba achifamba
wake. Yes. Akatarira. Yeah. Ndipo akaona mapande ya Sodo. Amen. Akakaenda somunda wamwana. Yes. Akakaenda mpura shinji. Yeah. Akauza Abraham akati ndakwenda. Yes. Abraham akati famba zvakanaka. Amen. Praise God. Ndoti atora sarudzo. Amen. Ndoti akuenda. Yes. Ndobva pasarudzo yake. Chokwadi. Amen. Yes. Nyaya yekuti saka ndichaitei. Ndizvozvo. Zvinhu zvanetsa pakati pavafuti. Yes. Saka ndichaitei. Chokwadi. Ndoti tora sarudzo yako. Amen. Amen. Praise God. Aurambe uchiwapa sarudzo yamai. Ndizvozvo. Manje zvinoita. Eh. Pane nguva yacho Yeah. yekuti uye pasi Yeah. pekunamata kwababa Chokwadi. uchengeteke iwewe Yes. nokuti mai vanotenda. Amen. Uchengeteke nokuti mai vari kuremekedza mufudzi ari kukufudza. Amen. Chokwadi. Andi munoona Amen. nokuda kuti ava makwai ari kufamba ari kufudzwa Right. auya nezvekupatika kwomufudzi Eh. kunoita kuti gwai rive rakachengeteka. Amen. Amen. Praise God. Asi hamwe kufanira kusvika nguva yakasvikira Loti yaakabvunza mumwoyo make akasaka ndichaitei. Amen. Abraham ati ngatiparadzane. Chokwadi. Yet to make a decision. Praise the Lord. Akadai akati aiwa kunyange zvinhu zvakaoma hazvo oraiti kana makwai awandisa mombe dzawandisa pane musabhishana saka inini ndaakuendisawo dzimwe ndokutora dzimwe ndoendisa auction. Tirambe tiine rugare pano. Right. Aiwa zvanosvika izvozvo waifanira kutora sarudzo yekwekuedza. Amen. Amen. Praise God. Moses wakazarikwa zvikuru sei kuti paakaberekwa mai nababa vakamuvanza for 3 months. Amen. Nguva iyoyo vana vese vakomana veIsraeri vaiurayiwa. Right. Saka Moses aberekwa akaramba ari mupenyu for those 3 months. Amen. Kwete nekuda kwake Yes. asi nokuti mai vake nababa vake Hallelujah. nokutenda Amen. ndo vakamuvanza. Praise the Lord. Amen. Haana kufa nokuti baba vakamuvanza. Hallelujah. Haana kuurayiwa namasoja aFarao nokuti mai vakamuvanza. Amen. Praise God. Praise the Lord. Amen. Hauna kuputa musombodzi yaiyo Yeah. mai vakakuvanza namai wako. Chokwadi. Amen. Amen. Hauna kuenda ukanena zvakaipa zvinoita kuti musikana kudzoka nokuti mai vari pamabvi avo Hallelujah. vari kunamata. Praise God. Hauna kuputa fodya unomwa doro kwete nokuti iwo unogona. But saMozisi wakavanzwa namai. Amen. Amen. Mai ndokutora nokunokuisa murwizi. Mwana wa Farao ndokumuya ndokutora Mozisi nokumuisa mupalasi. Amen. Mose akagara mupalasi. Amen. Hana kumukana zvidhina. Yeah. Hana kumotambudzika. Yeah. Hana kurara nenzara. Yeah. Hana kumuzwa kurwadza kwechiwegu kumusana kwake. Chokwadi. Kwete nokuda kwake Right. asi nokuti mwana mukunda waFarao ndiye akamutora akamuisa mupalasi. Amen. Ndiye waipa zvokudya zvapamusoro. Amen. Mose akaenda kuchikoro chapamusoro. Hallelujah. Mose akaenda akanodzidza zvehondo Yes. kuchikoro chehondo chapamusoro. Hallelujah. Kwete nekuda kwake Yes. asi nokuda kwokuti ndo zvaakamuitiswa. Yes. Yes. Asi izvo zvaiva nemabenefits kwaari. Yeah. Zvaiva nezvo zvaimubatsira. Amen. Anokwanisa kutaura achiti ini handamborowa Yes. ini handambokaiswa zvidhina izvi. Right. Right. Ini handamborara nenzara ini. Amen. Sure, you can say the same masikati ake. Chokwadi. Handambokuta fodya. Yes. Handambomwa doro. Right. Handambomwa zvavanotaura mazuva nezvi. Yeah. Ati zvakaitika nokuda kwako here? Zvakaitika nokuda kwamai. Yes, Lord. Anongokuti handeiti mwana mwacho. Chokwadi. Handei muchechi. Hallelujah. Nhasi uno
Atisi kudya nasi tida kumbonamata. Iwo waregawo kudya kwenzele kuti isarudzo yako asoti mai vati ngatimbonamata ino. Hallelujah. Zviri kuitika zvitofaya zvitoyanzwa zvakanaka muupenyu hwako. But it came time. Amen. Veremu achiti Mose akati ane 40 years. Hallelujah. Akachiti zvino ndichaiteiko? Hallelujah. Praise God. Yes, andinoita nhapwa. Yeah. Yes, andinomuta muremu. Yeah. Yes, akwanisa kundinetsa muupenyu hwako. Right. Asi ndichaiteiko? Praise God. Amen. Praise God. Nokuti pane shoko riri scripture. Pane shoko riri remiso. Rekuti Mwari uchashandira vana vaAbrahama akavaisa kunyika yavo. Praise God. Ndichaiteiko nerugwaro urwu? Praise God. Ndichaiteiko nenyaya iyi yokuti Mwari wakataura? Hallelujah. Praise God. Akati aiwa vanhasi ndaramba Oh, God. kuti mwanangu wanomuda wafara. Amen. Andichada kufarira zviri kwenguva diki. Yes, Lord. Yes. Andichada this false freedom yandinayo. Ndekunyepa. Amen. Praise God. Zvinokuti handisinape. Yes. Ndinapwa mupfungwa nomuchipiro chaFarao. Yes. As long as ndiri kuchipita hazvina basa handisikuenda zvidhina but ndinapwa. Hallelujah. Haisino nyika yakataurwa naMwari. Amen. Haisino nyika yakapiwa baba vangu Abrahamu. Yes, Lord. Haisiyo nyika yakaita Jacob aite kutsiba nokutumwa usiku wose. Hallelujah. Danga rabimuka ucho. Haisiyo nyika yacho. Amen. But Mose uri kudya vanhu majarimu zvakanaka. Mose ingawani uri kudya ne24. Yes. Mose ingawani uri kudya eggs for breakfast. Sure. Asi asizvo. Yes. Praise God. Ava pane zvakataurwa namagwaro. Yes. Kuti kana ndikatendeuka. Hallelujah. Ndichazako rimwe yamutsvene. Praise God. Ome yamutsvene. Yes, Lord. Yes, Lord. Hatina mwe yamutsvene. So far. Asi Bhaibheri rakati Yes. ndinopambatidzwa rimwe yamutsvene. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Choti why when was kuita fodya iwe? Yes, handisikuita. Yes. But usungadoroka usungadoro. Amen. Asinasi. Praise God. Isinawo never. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. John Smith akati kana Mwari ngezvakoma yamutsvene nhasi. Yes. Yes. Uchave mabhonzo angu ari pane mabhonzo. Yes. Simuki pano. Yes, Lord. Amen. I must take my decision. Hallelujah. Ndotora sarudzo yangu. Yes, mighty. Handikuramba chimunamata. Yes, Lord. Nokumuteverera vanonamata. Hallelujah. Handikunamata. Kungofamba naAbhurahamu wakadanwa. Handikunamata. Kungogara pasi kuita zvakanaka. But zvisiri ndinoda yamutsvene. Ndinokavapa sei? Praise God. Paulo vakapa sei? Hallelujah. Ndinoda yamutsvene. Praise. Bata upenyu hwangu. Hallelujah. Handikire pfungwa dzangu. Yes, Lord. Hatikamire tsoka dzangu. Yes. Ndisafamba ndiri. Praise God. Ndatora sarudzo yangu nhasi. Yes. Ndinoda mbeweri. Hallelujah. Vakati Mwari bate noupenyu hwangu. Vakauya noti mai ndopavanoenda. Weshe noti baba ndopavanoenda. Yeah. Nokuti mukoma ndopavanoenda. So far. Nhasi. Yes, Jesus. Achanoteera mukoma. Hallelujah. Achanoteera pastor. Hallelujah. Achanoteera madhikoni. Hallelujah. Angamuteera mweya mutsvene. Hallelujah. Ndinodira upenyu hwangu. Yes. Praise God. Ndakasvika nguva yakadaro kuno. Yes. Hallelujah. Shoko ndingavatibatsira. Praise God. Amen. Praise Pane zvimwe zvinhu nenharaunda dzatoraramisirwa God. dzinoita kunge dzakanaka. Mufunge. Amen. Mufunge. Ndozvavakaita vaisraeri pagomo reseiri. Arise. Pagomo reseiri ranga risiri gomo rekutamba. Yes. Rakanga rakapiwa Esau. Yes. Amen. Hallelujah. Anoziva kuti akatengesa mudango nokuda kwokudya kuda kwenzara. Yes. Saka izvo zvairamba zviri kupfungwa dzake kuti uye pandakatorwa mwana ukafadzi nokuda kwenzara. Yes. Saka he made sure kuti nzara ifane kuwaka. Amen. I want to believe gomo reseiri ranga rakadyarwa maplantations. Yes. Emishere. Amen. Ranga rakadyarwa maorchards. Yes. Rakanga riine minda. Yes. Kuti ndisapinda futi. You know kuti tizokwanisa kuona njere dzekuisa mafertilizer, njere dzekuita mahybrid seed.
nokuti maranga atukanika saka kila anosvisiva seinyika isingabereke yakatukwa saka ndaakuita mhindu dzekunyika ibereke. I want to believe those zvavasakiso gomo reseri ranga rakanaka, gomo reseri raiva nezvokudya, raiva namatsive, kudakara mizi raikaramba zvinotenderera ipapo, vachingotenderera ipapo. Mwari akati yarikana nguva yekuramba uchitenderera magomo reseri. Asi azvinoti hapana zvokudya zviriko. Yarikana nguva yekuti ramba zvinotenderera mameseji chechi. Nokuda kwokuti ndo zvakataura profita akatumwa, profita akatendwa pano. Yes, profita akatendwa pano. Zviri sei mumwoyo mako? Ndirambe ndichimborarama neexperience yapastor. Handirarami neexperience yavanhu muchechi kwedu. That's the problem sometimes. Tikapinda muchechi yavanhu vakatenda message vari vakuru vakuru vane boka rakakura vane zvinhu zvo zvakanaka, mushure mekupinda ndonofunga kuti neniwo ndatowo izvozvo. Ndonofuma ndani memuchele nokuti ndikereka ari pano nomemuchele ndichaiteiko? Moses akaramba akatora decision yake kuti andishore zvakanaka itambudzike vanhu vaMwari vanofara zveikokwa pakutanga chapter 10 verse 1 to 5. Chapter 10 verse 1. Nokuti handidi hama dzangu kuti murege kuziva kuti madzibaba edu ose akanga ari pasi pegore, uye kuti vose vakayambuka gungwa, vose vakabhabhatidzwa muna Mozisi mugore nomugungwa, vose vakadya zvokudya zvimwe zvomweya, vose vakanwa zvokunwa zvimwe zvomweya, nokuti vakanwa padombo romweya ravakatevera, dombo iro rakanga riri Kristu. Asi Mwari haana kupadzwa navazhinji vavo, nokuti vakaparadzwa murenje. Amen. Ngatirege kutanga mahama timenza zvatakasiyiswa. Amen. Tisava vanhu vasingazvivi. Madzibaba vese kwete one wacho. Amen. All our fathers were under the cloud. Vese kwete one. Vese vaiva pasi pegore. Vese vakabhabhatidzwa muna Mozisi mugore nemugungwa. Vese vakadya zvokudya zvomweya. Vese vakanwa madombo romweya aiva Kristu. Asi Mwari haana kufadzwa navose. Asi achida kuti havana kumwa mvura, achida kuti havana kudya mana, achida kuti havana kuva pasi pegore. Just imagine. Iwe makore ese avanamata, hapana zuva rakabwaya gore rikakudzidza chinamata. Hapana pavakaona shongwe yekuti ichifamba pamberi pako. Hauna. Pana pavakama mvura padombo romweya. Namata kwako kwese kuzvako kwemese. Asi ava. Yaibva padombo rokusarasara. Idombo rinokwanisa kukwenywa moto iwo. Ukati wova peso wotogadzira moto. Ati makabuda mvura. Akuiona vanhu vakapiya kuti vakadya mana. Ine dikita ranga singaonese mbasha, makumbo asingazvivi, tese ivava. Asi hama, sei vakava pasi pegore, sei vakava mugungwa, vasavakaya pabati pamugungwa. Yange si decision
vision yako. Yes. Asikuti mwezi wako na Moses achuya. Achiti mwari wandituma. Ndikudise imesi. Amen. Akasangu kwa leo chifua. Yeah. Akagulisa. Yes. Akagulisa. Akagulisa. Wanaka. Kana chimbo yake. Ndoka. Akainonga. Ikaita. Chimbo. Kanisaka. Takulu. Chopa. Wakataka kufamba washinda na. Amen. Amen. Chopa. Thank you, Lord. Wakataka wakifamba. Vaisiva kuti. Wondi yafara wili mashudu. Yeah. Vaisiva izozo. Alright. Takavakataka kumanya. Kumashure kwa usika chonengo. Yes. Kutokwenda mberi. Amen. Kurikudaenda na mberi. Kuna hono. Yes. Alipo. Amen. Gomo. Yes. Wondi yafara wa mashure. Yes. Mungu alotemuka. Amen. Wasarafuta. Pesa bili mkuko. Amen. Bali washika bili utubarikuda. Yes. Mama chipiswa. Amen. What size no mashure? Wondi shikele. So what? Amen. Wakatanga kufamba washinda. Amen. Shongwe katanga kumira pamiri pawe gore. Praise God. Masikati wakatanga kuitewera. Amen. Usiku yemoto wakatanga kutewera. Yes. Vashuka pakateshi padera. Atikura vasinotevera. Chaitina. Chitura isharo dzenyu. Moda kuenda here pajambudi. Vari vakavashisa pakateshi padera. Yes. Yes. Amen. Majudgment seat. Amen. Pekuchitonga zviri mumwoyo mako nomufungo mako. Yes, Lord. Zviri mukuda kwako zviri chokwadi chiri wewe. Amen. Unoda here kuenda. Vakati angana achirebe. Kuna vana. Kuna zvakazodaiso. Kuna zvakazodaiso. Saka hatingakuenda. Wosvaka tudzime pano. Yeye watanga kuchema zvotoke. Matora saka dzenyu. Yes. Pakungwa yake decision yedu. Yes. Yes. Vakangofamba. So what? Pakudya mana, not your decision. Yes. Vakangononga muchidya. So what? But now, Amen. chitaura zvamunoda. So what? Yes. Vakadeshi paneya Amen. pavakakwesena pfungwa yaMwari. Amen. Ndopavakaenda Mozisi vakati Mozisi tasvika pano. Saka tanga kuti isusu titume vanhu vaikumusori nyika. Tione kuti tizvere zvakataurwa. Saka Mwari ndio kupamura gungwa. Asida sezvakuda. Mufunge. Mwari akupimana, aparadze hondo yaFarao. Yes. Asida sezvakuda. Help us, Lord. Mukwesheneni Mwari kuti tanga tanozviona. There's no problem. Yeah. Sarudzai varume vari kubva kutribe imwe muri 12. Endemona. Amen. Mwari akavatendera. Haisi sarudzai Mwari yekuti kuende varume 12 kunozvora nyika. Amen. Ndivo vakasarudzwa vetu. So what? Mwari akati okay. So what? Vadzoka ikoko vakati hakuendeke. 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 Vatora sarudzo yavo. Amen. Aiwa hakuendeke. Amen. Mwari akati no problem. Yes. Vati hakuendeke. Yes. Saka mese maramba kuenda. Amen. Amen. No problem. Vatora decision yenyu. Saka mese muchakufirawo murenje. Yes. Hati pana vanazvo. Amen. Yadini. Praise God. Vana vakatanga kutevera anamai nanababa. Murenje muya. Yes. Yes. Vakatanga kufamba vachitevera mashure. Amen. Vapoterera vaenda nekoko. Yes. Vaenda nekoko. Vaenda nekoko. Vari nyoka dzauya dzaruma baba. Vasara achachidedera. Vamanya vafamba. Vanakora vamukawo. Vamedzwa napasi. Vavanoshanda baba vashima mai. Vari kumashomatemerera. Vari kufamba. Vese vaye vakatora sarudzo vaye. Vese vapera. Amen. Mwari akati zvaringa. Yes. Joshua chiyamuka nevana. Amen. Vanga vakura manje. Amen. Vakura voyambuka. Yes. Kana Jorodhani voyambuka. Vosvika votenderera masvingo eJeriko. Jeriko rovira pasi. Amen. Voenda votora nyika. Wada kutora Kaleb akandinoda gomo reHebron achiparipiwa. Vese vatora mwana mumwe. Vatora nyika dzavo dzavakavimbiswa naMwari. Amen. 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 Vatora nokuti vavoyambutswa. Havana kuzoitirwa futi zvokuti toende here kana torega. Yeah. Vakangonzi tipere. Yes. Asi hazvirambe zvakadaro.
Joshua chapter 24. Joshua 24. Joshua 14 to number 16. Joshua chapter 24. Yes. 14. Yes, 14. Naizvozvo tyai Jehovha zvino, mumushumire nemwoyo wose nezvokwadi. Rashai vamwari vaishumirwa namadzibaba enyu mhiri kworwizi napaIjipita. Imi mushumirei Jehovha. Kana muchiti zvakaipa kushumira Jehovha, zvitsaurei nhasi wamunoda kushumira. Kana vamwari vaishumirwa namadzibaba enyu mhiri kworwizi, kana vamwari vavaAmori vamugere munyika yavo. Asi kana ndiri ini naveimba yangu tichashumira Jehovha. Ipapo vanhu vakapindura vakati, Mwari atidetsere kuti tirege kurasha Jehovha tishumire vamwe vamwari. Thank you. Vayakuzvazve vapinda mukezvikirwa. Joshua unouya kwavari. Ehe, makayambuka mukabuya. Asi muchaiteiko? Make your decision now. Amen. Noshumira vamwari venyika yenu. Kana kushumira vamwari vakamboshumira namadzibaba enyu vashumira zvikuru murenje zviri kwamuri. Torai sarudzo yenyu. Amen. What shall you do? Yes. Muchaiteiko? Amen. Zvisvike mumwoyo womumwe nemumwe. Saka ndichaiteiko? Yes. Mwari vakavimbisa madzibaba edu kuti achapinza munyika iyi. Saka taamo. Tirimo nokuda kwevimbiso yakapiwa madzibaba edu. Ini raMwari akwanirisa zvaakataura. Amen. Atimudza munyika iyi. Saka kubva zvino tichaiteiko? Vakati kuna Joshua, aiwa tichanamata Mwari. Amen. Joshua akati kana ndiri neimba yangu tichanamata Mwari. Amen. Tiana atora sarudzo neavo vakayambuka. Remember, vaiva vana pamazuva avadzibaba vavo. Madzibaba vakafira murenje, ivo ndobva vava vana baba. Ndobva vayambuka pamwechete naJoshua. Vayambuka naJoshua ndobva vatora sarudzo ivo. Kwete yamadzibaba avo, avo ivo vamene tichanamata Mwari. Deuteronomy chapter 2. Let's go down to this 11. Deuteronomy chapter 2 verse 6. Zvino Joshua wakati aendesa vanhu, vana vaIsraeri vakaenda mumwe nomumwe kunhaka yake kuti vagare panyika yavo. Vanhu vakashumira Jehovha mazuva ose aJoshua namazuva ose avakuru vakanga vachiri vapenyu. Joshua atofa, ivo vakanga vaona mabasa makuru akanga aitirwa vaIsraeri naJehovha. Zvino Joshua mwanakomana waNuni, muranda waJehovha, akafa ava namakore ane 110. Vakamuviga panyika yenhaka yake paTimnati Heresi, panyika yamakomo yaEfraimi, nochokumusoro kwegomo reGashi. Zvino vorudzi urwo rwose vakasonganiswa namadzibaba avo. Rumwe rudzi rukamuka shure kwavo, rwakanga rusingazivi Mwari kana basa raakaitira vaIsraeri. Vana vaIsraeri vakaita zvakaipa pamberi paJehovha, vakashumira vaBhaari. Vakanga vari vana mazuva aya Joshua paakati sarudzai zvamunoda kushumira vamwari ava kana kushumira Jehovha. Ava vaiva vana.
Joshua akatakura akasvika paakafa navese vakanga vari zera rake navamwe vakararama mashure nonge Joshua afa vakaona simba raMwari. Ava vanavo vari kuraramira experience yamadzibaba. Hakuna mumwe chete wavo vakaona basa raJehovha. Hakuna mumwe chete wavo vakabhabhatidzwa samadzibaba avo. Hakuna mumwe chete wavo akasonganiswa neupo hwaMwari samadzibaba avo. Vasara vava vega Joshua asisipo vai vakatanga kutevera vamwe vaMwari. Tichaitei nokuti apa pane zvimwe zvinhu zviripo zvinokuita kuti uite zvaunoita, asi kana zvabviswa unofanira kurasa. Madzibaba avo akati abviswa vaifanira kuvatora sarudzo, ndopavakatora sarudzo yekunamata vamwe vaMwari. Tichaiteiko? Mubvunzo unouya kwatiri, hatirambe chingova pachiyero chokungoti tiri tese uyai mose tinamatemba ndozvitaita kudaro, uyai mose tinamatemba tongouya tose andizvomba. Elimeleki akaenda kunyika yeMoabhu nemudzimai wake Naomi navana vake, vakandoraramirako. Vana vake vakaroora pachakaita chekuti Elimeleki wakafa, vana vake vakafa, Naomi akasara. Ndiye oga wakanga ane zivo yekuti kune imwe nyika kunogara Jehovha, kunonamatwa Jehovha saMwari. Kune imwe nyika inoraramirwa zviri shoko raMwari. Akazotaura achiti asa akaendapo, hatirambi ndiri muno Moabhu, ndakudzokera kunyika yamadzibaba angu. Varoora vake Rute naOpa, they were so used kugara naNaomi. Ndofunga aigarika naye, anga asiri muroora anonetsa, asi amweni anonetsa. They were in good books navaroora vake. Vakati asakane Naomi akati mokwenda yaSaimoni kuno ndokunyika kwenu, ndokuna vababa venyu, tokere kuchimba chamadzibaba enyu, mundoroorwawo. Mwari akuiti zvakanaka mugare muchimba chenyu munokuita Mwari venyu. Ione excitement yekuti aiwa tagare zvakanaka nharaunda, aiwa tinoenda ndobva vati fambei. I want to believe. Naomi akatanga kuvaudza zvakadzama zviko vari kuti vada kuenda. Nyika yatiri kuenda hairamba yakapfekwa tumadhiresi twenyu tukuMoabhu. Izvi zvokupendapendedzwa zvamaita kuMoabhu zvetimastaira tiotukamukito uko hazvitwo. Asi nini ndokwandakwepa. Saka inini handiri kuti zvikomere majaira kumastaira 20 mayastaira 20 twamunoda kuMoabhu chidzokere majaira kumatrauswetso kuMoabhu Opa akati asi apa zvinhu zvine sense. So now mamutori zvese zvimatendiseti. Opa akati tatenda taonana ndizvozvo vakaonana vasharani tobhari Rute ndonyaya iripo kana tako hatiitizvi Rute akati imi tichaita Praise God. paPentecost vakabvunza varume ano vatichaite. Naomi angavabvunza Rute uchaiteiko nesarudzo yangu yandatora.
Saka ndakura uyambisa. Pamunoenda, munoenda. Pamunofa, munofa. Mwari wenyu ndiye mwari wangu. Chamunotya, muchandishatya. Praise God. Ishora tibatsire. Praise the Lord. Kana zvakadaro. Yes. Amen. Praise God. Nokuda kwokuti kuenda kwaRute kwakabva pasarudzo yekuti ajekerwa. Hallelujah. Ishora tibatsire. Praise God. Ajekerwa nekwakanga achera. Hallelujah. Ajekerwa nezvinoreva maricho yenguva. Ajekerwa nezvinoreva parakaifo. Akati saka ndaambeni. Yes. Asvika ikoko. Zvikanzi naNaomi. Pano nyaya inoitika nekuti hatikomanya-manya nekutishe. Tinogara mumba. Hallelujah. Hatidye zvounope. Hallelujah. Tinosevenza. Amen. Saka chibuda muroora. Amen. Mwanasikana wangu. Uende kunonongwa kunochekwa bharu. Amen. Asi atinongoti nhasi patoto, nhasi mangwana uri pamukakati, mangwana uri papa. Pamunda wawasvika, garai papa. Amen. Stay in the word. Praise God. Yakunomusvika-svika. No one. Haiwa, ndaona vanhu vasisi vekuku achizviita. Haiwa, ndazoona mabrothers vekuku aita ari kuzviita. Gara. Yes. Amen. Yes, Lord. Karaigwa neshoko raMwari. Right. Anokera ndani ari kuzviita. Pauro akati kana mutima chaiya Amen. gara. Yes, Lord. Zvabasa abva kupi? Praise God. Shoko raMwari pane zvarakataura. Stay put. Wonderful. Ruth akati ahora ndacheka made that decision. Yes. Ndichagara. Amen. Enda. Munoziva kana pachinge Bhaibheri rachiti Mwari akanga aropafadza Israeri. Saka Bheterehema inharaunda inorimwa bhari newiti. Amen. Saka Amen. ichinzi imba yechingwa. Yes. Saka kana zvinhu zvanaka imunoziva zvakaita pakaputika ngoda kumaningaredu. Kana panozi paputika gold ndo mazuva ano ikukweshe kumidhenzu. Nzira dzese dzenzananga iko. Chokwadi. Andinoona. Amen. Vanotengesa mawachi. Yes. Vanotengesa mashola iko. Yes. Vasikana veusiku vaya iko. Yes. Saka iwe Rute, nyaya irikuitika ndeyekuti Mwari akaropafadza gore rimwe. Amen. Vanhu vanazvo. Amen. Saka iwewe munoziva mweya wechimoabhu. Ndokumanya-manya. Yes. Munoziva Bhaari. Ndokwamoabhu. Munoziva kuti vanhu vakaka 25,000 one day. Yes. Right. Vatambirwa jiti nekusikana nechimoabhu. Amen. Right. Iwe unozviziva Rute kwawabva kumoabhu. Yes. Kune vasikana vejiti. Iwewe gara muna. Amen. Kana waenda pamunda, gara pamunda ipapo. Amen. Apa kana ukatora sarudzo yakafamira, Mwari wokudenga anomira newe. Haana kuenda kune mumwe munda. Yes. Because the rule was pamunda iwoyo wawasvika gara ipapo. Amen. Can you see? Saka Mwari kana ukatora sarudzo chaiyo, Amen. anokutungamirira. Yes. Kwete mazvinhu zvozofota niti apa ndandirwo. Yes. Saka ndakuenda akabvaenda pamunda chaiyo waBhoazi. Amen. Naona akati waenda kupi? Parai namacheche sanga atenderera pari. Wati waenda kupi? Yes. Amen. Kandaenda pamapangwa kuti Malakai 4. Yes. Revelation 10:7 zvikati ya. Yes. Gara ipapo. Amen. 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 Zvikati pamwe vachizambira, pamwe vachizamboma ndisvika kusvikapo. Nazvo. Yes. Gara ipapo. Amen. Hallelujah. Amen. Remangwana zvikati nawo muka geza zvina mushawo upfeke nhumbi. Amen. I just like that part. Akati muka upfeke. Amen. Nokumoa bhedha ravageza vokumwa. All right. Pana akanzi pfeka. Amen. Amen.
kutoesa muthu. Amen. Chaiteiko neichocho Mwari chaakakuratidza. Praise God. Amen. Abrahama akararamira shoko raMwari, akaita zvese zvaakaitira Isaka, achishuvira kuti kubva kwaari kuve nerudzi rwaJehovha. Isaka amene was a product of prayer. Nokuti Abrahama akanamata pachapter 15 akati muchandipeiko zvotofanisina Mwari. Amen. Ndichapiwa mwana gore rinopfuura Sara achawana mwana. Amen. Sara akatarisa Isaka akaona promise ya Mwari, akaudza Abrahama akati dzinga mukadzi wedu mwana wako. Amen. Anonga tinhaka pamusoro mwana wako. Amen. He was protected. Praise God. Chii chaiprotectiwa kuti shoko raMwari rikwatirisa. Amen. Sara akazofawo. Abraham ndo patora mudzimai Ketura achipatoita vana 6. Vakomana voga mudatmeni. Abraham akataura asati afa akati Isaac afana kuti ndobva abvisa vana vese vaKetura, mombe dzake 10 nembudzi dzake nemakwai yake nemari yake, uyu zvake zvadzendai siya Isaka ari pano. Abraham akachengetedza Isaka neextend yekuti akati haumorora ndichatuma munhu achamutora mudzimai ari chaimo. Mudzimai waIsaka was a product of prayer. Ari patsime Eliezer akanamata. Rebeka akauya. Rebeka arorwa naIsaka mwana vakapinda futi pamabvi. Nokuti nyaya yake yakatangera pamabvi. Abraham achitsvaka kusadzidzoka shoko raMwari. Vapinda pamabvi Esau achibva aberekwa naJakobo. Andimunoona vaberekwa nokuda kwokuti pana vanhu vararamira zviri misha yaMwari. Vachiberekwa Esau akaberekwa akabata udambu, akabata all the promises, akabata zvese zvakataurwa naJehovha, akabata vimbiso dzose dzakataurwa naMwari. Veva muruoko rwake by birth, not by choice. But azvidaro Esau sarudza shoko. Uchaiteiko? Uchaiteiko neshoko rakapiwa iri rakachirirwa namadzibaba ako? Esau akati handingafe nenzara nokuda kwokudamba wachiri. Ndakutofaka. Better udamba wachotora. He had to make his decision. Akatora sarudzo yake kuti achaite neudambu. Akausiya akauramba. Ishoko ibatikasema. Anotorwa sarudzo. Praise God. One day tichete kusakasvika pakumbwa achida kuparidza kumbira murume akangati raura hoipa pakatikumbira hoipa zvikanzi toraanaota pedza kuraura hapana chamboita nhasi masango matema tobva jesu apinda mugwa ndokugara ndotanga kuparidza. Then apedza kuparidza akati ndomudziwe saka tipinda hapo ndinokanda kutaura pobati hoi apinda bhaka nekutaura bati hoi dzakawanda tikati ishe ndatiitira zvakanaka ndidziwewo nyasha dziri mukati. Okay, ndakuita muredzi wavanhu tisiya zvokuredza hoi tikuite muredzi wavanhu. Peter ndopakatanga kutokutea. Matiyo akangonekwa atoverenga mari yake zviverero racho saka nhasi uno achibharanza matiketsi nemari yake uyo akanga achingorwa vanhu uyu. Unoziva zvinoitwa navanhu vokuita mari haisi yese kairi kumatiketi yake yemushaidha chisopa shaidha yangu yekugavhimenti isati vasvika paari nosiyo ndokusangorukuti kana ari nakanyero avana chekufana firi tikatamona vanozvane zvake pambaipanamusipedza ndani nazareta unoaaukutsveta naro uyakona ndobva aenda vakunzive muisa yakananga asina chekunyengera matu azivimeshezvadzisati wamuvhora firi pasipomoone nakakuona saka ndimi ndobva tautanga kuenda
Mukatevera vese pane zvakamuita zvaikuti zvamuuya vachuya dakara vatwo navamwe vakazovedzerwa kumusoro pavo 70. But zuva rejesu vakawadza chingwa kurenje mangwana vanhu vakumutevera akati aiwa haisi nyaya yechingwa ichi ini ndine chingwa chacho 70 vakatora sarudzi yavo. Jesu ati vanzora kune vatenge vashara akati koimiwo munoti kudii muchaenda here ndopavakatora sarudzo ita akati ini hapana kwandinoenda ine mashoko ekupenyu isarudzo yake yaakatora kwete zvokungoteverera kwete zvokungodaidzwa ati munoona nokuti rugwaro runotaura ruchiti vari vaJehovha they are called and chosen. Hauna kudaidzwa chete vakadaidzwa vadaedzwa ndokusharudzwa ati munoona saka ndichaiteiko pane paunofanira kusvika paunotora sarudzo ndicharambira here ndine nzara ndakangobatira paudango because udango wachachiutarisa wanga usina chinoonekera kuti saka zvichazovirisei kwacho but chikafu chakange china Jacob munina wake chaitooneka kuti chakanaka kuti chakanyatsotsvukira chichiratidza kamhuri kakanaka akati kana ndoteverezve zvandiri kuona akaramba chakange chakaputirwa asi kunotora sarudzo vadzidzi vakatora sarudzo varoneka vachapachena zvisiri nyore apo madambudziko akauya kuvapostora vakubata shoko raMwari kaika kuti achiti vati vandai pamusoro vanenge vachitya vemuchoni kubva wadzaka vemuchoni kubva kutorekera basa vakutotaura anzi vaitaura mumwe nemumwe sezvaipiwa nomweya kwete zvavo zvaipiwa nomweya mweya uchitaura naPeter vaporesa unorwara mweya uchiteji oh it was a good time rumisa mwari kuti mweya muchene wavo vati vakazotorwa manje 1 Peter John Veremu waipo tikasiyana nenyaya yekuparidza Jesu zvamuita Peter akamira akati varume hama chitongai toteerera ini kana tiri isu pane zvatakaona tatevera decision andinoona atambe chingopfuura mberi nako zvakanaka zvirikufara Mwari nokuti Mwari akunopapatsa Mwari akupa basa Mwari akupa ichi Mwari akupa motikari Mwari akupa mwana Mwari akupa zvino aiwa zvo zvinava toteerera Mwari panotoka sarudzo. Ishe Jesu was a blessing. Kana akauya Martha na Maria na Lazarus. Don't sing Zion songs. Vachirumbidza Mwari vachinamata Mwari. Vakasiya chechi yavo vakatanga kutevera Ishe vachifara. But one day Lazarus akamwara. Ishe shamwari inyarwara Jesu angauya. Anashuno tembe chanyanya kukwira Jesu auye. Anashuno ngaita kumwenga kubhina Jesu angauye. Nashuno angapita mhikwi Jesu angauye. Dakara Lazarus. Bona mulika. Day 1, day 2, day 3, day 4 Jesu tutulashi. Saka tutevera kubva pakarwara Lazaro vafarisi vaya navaprista vakuba vachivaisa munamato Lazaro afa ndo vakatanga kuuya kuzobatsira kuviga munhu uye havana kutonga dzimba dzavo vakanga gorona chiti vaJudha vakanga vazonyaradza anandigari for 4 days vakasiya kuenda kumunda vakasiya kuenda kumabasa vachiti mama kushini kuti no
Jesus was always the thing. 4 days now, Shona touched it. Yes. But it lays. Amen. Makabuda, I don't say that now. Amen. Good impression. Amen. You made a decision. You put it in Tevera, shape. Fuck! Praise You make a decision. Amen. Amen. Praise God. In return, when I called my father, Amen. and that Yahweh was restored. Amen. Amen. Praise God. Amen. Do it take off the shop for Amen. do it take off the money for the Katuma? Amen. Do it take off the Shopani? Yes. Praise God. She was worried. Yes. To understand. Amen. As she told you, All right. it's impossible. But she showed. As she told you, make a decision. Amen. You understand? Yes, Lord. Chakula mbele chukua na matose manchana. Chakula mbele chukua fama ni njia hiyo. Kuna matangazo ndio wa watu. Chakula mbele demu uno winao. Msukuria. Msukuria. Praise God. Praise the Lord. Yes, Lord. I decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided.